Tinokudokezai mabuja akanaka atauya nhau dzanyasi zuva rochina mumwedzi uno waiye kubvumbi. Tiri kutanda noyadokerera iri kupisa nyasi wamunangarwa waenda kumuzinda wobhangiro nyika RBZ wakaenda wachiti wari kuenda kohomema kuti waringe zviri pachena kuti goridhe riri munyika rakawanda sei. Bhangiro nyika rakatanda kuti vanhu vemakambani vari kuchera goridhe nezvimwe zvicheriwa wanofanira kuti wabhadhare mari yezvimwe zvacho wachibhadhara nezvicheriwa zvavari kucherazvo. Kuno waburika wachireketa kuti tino goridhe rakarema tani ribodzi 1.1 tons pachirungu. Apa wakabva wareketa kuti kwai mangoda nezvimwe zvicheriwa zvinorema zviuru 400 zvomakirogiramu 400 kilograms kubatanidza wachibva wati goridhe ririmo munyika rinenge riri kusvika tani ribodzi no500 1.5 tons pachirungu. Ipapa wagoreketa wakati kuno rimwe goridhe rinorema tani ribodzi risiri munyika muno rakaendesiwa kunze kwenyika kure kure. Hino kuti rakaendesiwa nani, kuti inenge ichiseenzesiwa nani, kuti riri kuchengetewa pai, kuti riri kumboita mari iri kuchengetiwa yacho, unobva wazvisaya paribe chakareketeka ipapo. Apa wakareketa kuti kwai tino mari musvo wema US dollar kwai inosvika 100 mamirioni 100 million US dollars. Mapikicha aburika unobva wandoona kuti aiwa zvese izvi paribe kana chibodzi. Apa masoto 3 apfuura chaiwo waireketa kuti kwai tino goridhe rese ratinaro rinosvika tani ribodzi no200 emakirogiramu kuita 1.2 tons pachirungu. Unobva wasaya kuti saka masondo 3 rabva raita kuingidzira kudando. Chanja chopfene aidi manyepo ano makumbo mapfupi makuno kuno anochaiwa wanenge wagwadama pokari kuita zvawakaita kugwadamisiwa nonyaya yenzara yawagoreketa kuti tinozvokudya zvinokwana ipo paribe kana chibodzi. Rekai tione kuti izvozvi zvavari kureketazvi zvichaita chere kuti mari inziri inokwanisa kuita mari yonyika yakakwana ino goridhe ravari kureketari. Nekuti kando zvavari kureketa wachiti tikuda kuti ringe riri goridhe rinobatsira kuti mari yomunyika inge yakasimba pairi kuburitsiwa apa. Rekai tinoramba takandoringa tinenge tichikunyepai zvinenge zvichiitika. Iwo munangarwa nyasi wagoenda kwagutu kwai kunonzi kukamungoma kwai paiwe wabva wawaka ipo kwai nzvimbo inorangarirwa vanhu vakarwa hondo kudunhu rokwagutu ikweyo. Rekai tigoona kuti zvinomutsa chere mamiriro upfumi kana kuti zvinoisa mari muhomwe dzevanhu chere kana kuti zvinoperera papi. Nyasi pokare hurumende wamunangarwa ichiburikidza naye Frederick Shawa waburika wari kupa hurumende yekuPalestine mari inoita zviuru zvomari yekuAmerica 500,000 US dollars pachirungu. Waendesa mari kuUnited Nations Relief Works Agency. Uku tiri kutsvaka mabhirioni mairi ochokudya kuti tiri kupokonora pokare tichiwapa wekuPalestine yo zviuru 500. Taiboyepi mari yacho? Ko chiri nani chii kuti ipo vanhu vekuPalestine kana kuti tije isusu tiite kukwereta ishoma? Idi heno mabi yangu munondoramba muchizvionera megani zvinenge zvindoitika zvii. Wachamisa wagotoreketayo kutoti munyika medu muno nzara yevatungamiri nekuti vatungamiri varimo aiwaba vari kubvuma kuita zvinoda vanhu, vari kundoita zvinoda homwe dzavo nematumbu yavo nowabi yavo kuita zvinoda vanhu. Idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Kuona kwatiri kuita ipapa ari kurwadziwa fani murumeyu nekuti zviri kuburika zvese izvi kuti vanhu vanoita kusaya chokudya. Apa wakuru hurumende vari kundopfatsura zvavo wachipanana mari kuti tikupanana mari kuti vanhu vese waboyewo chokudya chiri nani kana kuti mari iri kutengewa ana mambo dzimotika inge iri kuendesiwawo kutsvaka chokudya. Idi mungati isondo rino manga muri kutengera ana mambo dzimotika rinoteera rima kutotsvaka chokudya kuti imi rekai tione kuti zvinopera papi izvozvi.
bhangi ronyika takaringana nayo nyayayo mari yavari kuda kuburitsa zuva ramangwanai. Kwaipapa ragotodedzera kuti wese wakuru wagere hunde dzomakambani dzinoringa nezvomari nokutekaidza mari munyika kusanganisira wakuru wemabhengi wanofanira kuti waende kosangana waite katombo kanyai nomukuru wobhengi ronyika. Pakaita kunyangariwa ipapa kuringa kwatiri kuita kwainonyudzwoko zviribe kumira zvesvino wari kuda kuti watsvake kuti woita sei kuti wamanikidze vanhu wese. Achibva matoziva kuti pakaita kunyangariwa kana unoka mari karimo chitomukira mangwana kweri wobva wanokadhonza zviri nani ukadhonze uzotetekera hako zvinoreketiwazvo kuti zvichange zvakamira sei wakadhonza kamariko, nokuti ukareka wakadhonza kachadhonziwa newe wakuru wanoita basa rekundodhonza mari dzevanhu. Zvakamboitika mugore 2008 zvikaita kapokare 2019. Heno kuti pane chirikubudika chisvinu chere ipapa tikaiti goramba takaringa. Uku sangano rinomiririra mabasa munyika ZCTU rakureketa kuti zviri kuda kuitiwazvi kwaindo kutungana kombudzi chaiko, kutamba nematope paribe mvura kuno. Heno kuti zvichapera papi, nekuti wagoreketayo kuti tiribe kubvunziwa zvakakwana kana kubvunziwa kuti tiri kuda kuiti zviite seiwo kuti tireketewo pfungwa dzedu kuno. Heno mabiya angu rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Ticharamba takaringa kuti inenge ichikoneka chere kana kuti inenge ichiita sei. Kuno wanomwe wekucheche yamadzibaba echimairi wakaburitsiwa mujere nobhero. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. Kwaiyo madzibaba echimairiwo aiwa waribeka wari kuenda nokutoti ono dzimwe nyaya dzakawanditsa dzawakamirira. Apa nyasi imwewo nyaya tendai Biti chindoripo panyaya cheya yekunzi kwai agoti svipisa mazita edu naKen Sharp nomukadzi uyawo kurasha Tatiana. Ndipo munotoona kachanja chopfene pakuburika Ken Sharp paya ari kureketa kuti muZimbabwe muno kutonga komutemo rule of law. Ibva matoziva kutoti wakuru zano awa wanenge wachiita zvavari kuita. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Zvikaramba zvakadandika Biti akajiwa nonyaya miliyoniro varume kutoda kumugwadamisa chaiko. Ipapa ndipo muchatoona kuti zano inenge iri kuenda komukunchidzira nokumuchuna kuti aite zvavanoda ivo kuti aite zvinhu chaizvo zvaanofanira kunge achiita. Sikuziva kwatinoita kuti tendai Biti munhu akati simbei panyaya dzokumirira kodzero dzevanhu nokudidi. Kuno apa anenge agwadamisiwa miliyoni anoriboyepi miliyoni. Rekai tione ipapa kuti zvinoperera papi. Tiri kufara kunyepa kutoti kwaino mumiriri weZimbabwe kuSouth Africa David Amadziripi mapasipoti matsva yakutanda kuzopuwa vanhu mwedzi uno watiri waKubvumbi. Tiri kuramba tichizvitenda kaizvo wareketayo kutoti aiwa kwai zvatakanadzirira zvese zvapera manje. Chawaribe uzotinyepa kuti ko mabhethi mapepa okuzvahwaye anenge achipuwa chere ipapo kana kuti vanenge vari kundoita zvemapasipoti ya basi nekuti anobhadharwa mari tsvinuka. Rekai tione pokare kana kuti kunenge uchibhadharisiwa mari kuti vanhu vokwedu vagozivawo kuti pavanoenda vanoenda vachobhadhara mari. Zvese tiribe kunyepiwa. Ili zvinoita kuhwadza kuti unotanda wamboenda kuti wonhadzirise kana ari muchecha zvahwa wotanda wamboenda kuti wonhadzirise bepa rokuzvahwa wotumira kuZimbabwe kana razoburika wozobenutsiwa wozochienda. Varume ko kundozviita panzvimbo yebodzi. Heno mabiya angu rekai timboona kuti zvinoitika zvichipera papi. Ticharamba takaringa kwainenge ichienda. Mapurisa agoreketa kuti tsaona dzagogwarasha vanhu vanosvika 27 pachirungu. Kwairi tsaona dzakagwarasha dzanga dziri 26 pachirungu. Tikuramba tichitenda wari kukurudzira kutoti aiwa agoitai kudipfama pore tinosvika tese paribe anoda kutaikiwa noupenyu. Kwaipo kare kutekaira kwahwaivhi kunoita kuti asvike zvakanaka. Kuita kutekaira kwakatsuro kana undoramba kachindogwarashiwa nombwa. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Tiri kufara kutoti FIFA wagoreketa kuti kwai papa Zimbabwe pasi rese yapanyika dzochizana no22 kubva pazana no24. Tikuramba tichizvitenda izvi kureketa kuti wakwira wokairi wakomana wokwedu asi kwai muAfrica waramba wandoripo 33 ipapo
kuno rekai tione kuti wane zvimwe chere zvawachaita iwo mapeza kuti zviite kupeza kunenge kuri nani. Rekai tigoramba takandoringa tikachiringa dziriki tikapasirese muSouth Africa. Batai chaiyo binda wapinda chairo vanhu vari kuita kupitiridzana koringa kuti inosivhiwe mapisa nqakula aitiwa sei. Ipapa aiwa agopowa bhero rozvuru makumi mashanu 50,000 rands pachirungu. Wabiedu zvavo wanokwanisa kuibhadhara mariyo. Apawo mumwe anonzi Fidelis Muyema kwayanga agoita mabasa rokuba mariyo fundo kubhadharira wapwere fundo yaifana kubhadharirwa muSouth Africa ari kuba achienda kuenda nobhebhi iko kunyika dzaana girisi dzidzi nokutenga dzimotika dzisingazikane kuti dzakanhadziwepi. Wabi yangu unobva waita kuona kuti idi muAfrica muno aiwa ukatadza kuziva zvaunoita idi zvakaita kunyangariwa. Kuna abatiwa ari kunzi ano mari yaakaita kutekaidza kusiri kuzvino iyo mamiliyoni 13 muSouth Africa warume pakaita kunyangara chaiko. Asi rekai tirambe takaringama. Mutungamiri wenyika yeSenegal agoreketa kutoti aiwa takutoda kuchinja zvese zvatakanyorerana pasi nomakambani anoita oiri nomweya wogasi. Zvaakuchida kutanda kunakidza manje. Rekai tione kuti zvinoperera papi izvozvi tenge takaringa, nekuti ari kureketa kuti hurumende yache yakufanira kuti itande kukohwa paiyo oiri nogasi racho. Rekai tigoramba takaringa. Heno akasaitiwa wasankara huya kugwarashiwa chopu chopu. KuNigeria kwai mumwe anozikana muNigeria anozikana nezita rokuti Bob Risky kwai papa asungiwa nokuti kwai akaburika mufirimu ari kudambura mari yomunyika. Nyaya chaiyo yaasungiwa inyaya yekuti kwai munhu wechingochani ndozvareketika nevamwe. Kwai izvo akutoita kumunenedzera kutsvaka kuti tomusunga tichiti chii, asi nyaya yaari kusungiwa chaiyo inyaya yekuti munhu anoita zvechingochani. Rekai tigoramba takaringa. KuSomalia izvezvi wari kuita kupisa wagodzinga mumiriri weEthiopia munyika yeSomalia wakapfika mizinda miri yeEthiopia munyikamo. Kwainonyaya kuti Ethiopia yagonyorerana pasi noSomaliland kuti wagoite kuenda kuSomaliland wakone kuboya kuenda kunyanza zviri nyore. Idi zvakaita kuoma. Rekai tigoramba takaona kuti zvinoperera kupi. Apa kuUganda izvezvi kwainodaro imomo aiwa mutemo wokurambidza chingochani pamberi nawo. Rekai uenderere mberi, siyai zvakadando. Paita kunyangariwa. Rekai tione kuti wanoipedza wakadini ipapo, nokutoti pakaita kuita kunyangaritsa chaiko wazhinji wachagwarashiwa. Apa kuUkraine kwaizvezvi yakutofanira kuti ipinde kuboka roNATO. Izvareketiwa noAmerica. Idi mabi yangu wanhu waBiden vari kuita kuhwewa rute chaiwo kutoti dai waita kunanzvira ropa rewanhu, nokutoti hondo yechitatu yakuda kuuya manje kana wakaramba wachita kudandi waRussia wanoita dziya musoro chaiko. Heno mabi yangu rekai tigoramba takazviringa kwazvinoperera. muSouth Africa mahwadza izvezvi kwai mumwe anotambira chikwata choKaizer Chiefs Luke Fleurs kwai apfuriwa nopfutibva atopfa ipapa achida kubirwa warume wanoba wakapakata muSouth Africa. Aiwa waribekana mashira, waribekana chawanosha, waribekana wanovhunduka kuti mbani wanondokugwarasha zvakadando. Ipapa paribe ari kuziva kuti chii chamboitika kuti zvidando. Asi rekai tigoona yawe wanenge wachiziva hawo. Takadaro rekai tichigumire pano mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.